was right. Nigashima kutana right. No, for positive. For decent. And decent. Decent and cheap. We are the good by cheap. But manji, Yerpana Banista was Indra. Right, decent. Yakui Yanatanasi. In Matanga, Panam Kazana Yenga. South Africa. In the bar, the night. As I thought, Mukazi Aragon. yeah, South African Zoom. Okay. Zadar. Mukadzi uyu paava kunyenga iwe waitoziva here kuti mukadzi obviously ndaitoziva because aigara panext but ngatibvira izvo kunyenga kunoita varume vakadzi ndokuziva paava vaona achikunyenga akatanga kuti akangotiwo semunhu South Africa akati ndokumbirawo ndibetserenchi ne10 rand onati 10 rand nokwanisa kubatsira kana waita so zvanovhunze 10 rand kana wanitengera bheri iwewe ndokwanisa kubatsira 10 rand kana wanitengera bheri mukadzi ndiye akati kana ukanitengera doro ndeni toita iwe ndowaita 10 rand mukadzi ndiye aita 10 rand ndobva wampa 10 rand ndobva next stage ndobva atarira tese ndobva yebhiya yakapinda sei yebhiya yakapinda through handikumbira chi ma10 rand ndobva tazonzi chi ndobva tatorovana masina ndise uri kuti ava achikumbira 10 rand mukadzi ndobva yavamba 10 rand kuye kuti nditengere mabhiya yakapinda sei through kungotaura kutaura munobuda saka iwe ndowakati nditengere mabhiya yakati iye mukadzi ndiyakatengera mabhiya ndobva wamutengera ndobhadhara patesi best zvadaro saizvozvo mukadzi takaratisa ndiri dirichu akatoti ndichobvawo kundotenga mapatsi emota yangu makarara kumba kwani uyu ndomwe mukadzi handizivi kunoda kuti vakadzi vaviri vandakatana navo pa1 week saka ini nandichaziva kuti ukanibatisa nemukawo next door wangu here kana kuti ndiumwe wandakangosangana nayo musango ndichingobvawo ndichenga mapatsi emota makasangana sei mumwe musango ndakatoti nditoriunisira iye ava pamasoro kwavo bado ndiyebhuti mpira lokuze ne 20 rand itenga pei ndeni madatochokawo payo ndatozama kuti nyaya kutaura iwe vanhu kuti kuinzwisisa ndobva ati handitokusii ndobva taita tese kataenda tese kumba ndikukunzwa masangana uyabva ati bhuti ndicedi 20 rand ndobva wampa 20 rand ndobva nomba 20 rand haana kuda kundisiya akaramba ine nekumba kwangu makatanga kutaurana kuti chipa makazoona kuti apa muchatosiyana maitaura nyaya dzekuti chipa bcause apa ngonodza nyaya kuti ndikuda 20 rand mukadzi akatoti handichadi kusara ndoda kuenda neunda kuona mumwe tasvika ikoko asvika akatowata pamubhedha akatoti ndoda itiya kuya kwapfeka zvadaro saizvozvo ndakatomuona nokutorara kwako pamubhedha kuti pane something ida kutiitika aba atiti ndichibude pashi but haungabudi pashi ndogona kudii kukusungisa ndobva indataona kuti pana pangashata pana ndobva atorara pamubhedha paakati zvadaro ndobva ndamboramba chichini abva atida kusungisa pana kuti avana vatotosunga zvishuwa pana vatora heti yangu ne20 rand iye zvadaro seizvozvo ndakabva ndarova direct andakana kupitirwa tasira ibaitikira zvadaii
ndio munhu wani ndakarara naye ndisinayo akadzama. Uyu mukadzi wemunhu ndio wakatanga kurara naye? Ndio akatanga kurara naye, asi pakambozonetsa because murume wacho akatozouya achiuya kwandiri achida kutondichema atonaka nekalozi kanobvisa mazenga ya kana machinge maisa mazenga izvizvi pane kasanduka kanobviswa mazenga akabata ikako achirova mukadzi wake. Aimurovera kuti because akaona mameseji anga aiti zvautaura izvi kuti mari yebhiya chichichi unofana kundipa 20 rand. Saka mameseji akabatwa ndobva yacho ndobva arohwa zvakaita setikati ndiponeka goneri tinorona goneri papai achisi chinhu izvi kana munhu atsamwa vanoshandisa zvipikiri vanosimudza lokuzeni dhoiri unoona madhoinjisi. Saka ndakatamira pakadini paakabvisa madhoinjisi ese ndobva ndakwira pamusoro pedho arasinga dhori yari kuti raikwanisa kubatirana nelokuzeni ndobva ndatorwa pamusoro pedho papa ndobva ndagura pake. Ndio rakabva ramurova iwoyi? Ya ndobva ndogwira pamusoro pake. Asi vamwe vangu vaiva mukacho vakatoudzwa kuti mwana ngokufundira nyaya iyi ndokwanisa kudanireva bosi avatiri ndo matikira kata nyaya ini ndichaziva kuti saka ndobva watiza ya ndipo vandakabva ndatiza ya chichatanga manje kuitika pauri chakazotanga itika pandiri chokuti muviri wangu wese wapisa uye ndakaita mapundu muviri wangu wese uyezve pabladha panga ndakatongototsva zvevhiki iyere takabatwa here. Ndipo after that ukaita sewaona kuti bhodhi iri yese irikupisa bladha yasungwa ndobva ndaenda kuchipatara saka ndudza kuti hatisi kuona kana chirwere chako apa watiza kuti auiwire ndobva vati hatisi kuona chirwere chako nobva ndadzoka kuno kuzimbabwe. Ndakadzoka kuzimbabwe ndakaona vechikaranga wakadzoka munani muzimbabwe? Ndakamboendawo pana madzibaba muzi. Wakadzoka rini? Sepanda ne 2 years ndichaziva kuti ndakadzoka rini ndinganyeva ndobva ndaenda pana madzibaba muzi nobva zvaramba nevamwe vakawanda wanda. Chaira manzi kuti bladha raramba rakabatwa here bhodhi yako kuramba ichipisa here kana uchiti? Bhodhi ndiyaipisa zvebladha zvakatoporera kuchipatara. Bhodhi ndiyo inopisa uye kufamba kwemabhora mabhora nekutofamba zvekuti unokondosvaka kuti ndichiri munhu here kana ndichasi munhu ndinganyekwa kuti ndingasanangura sei asi kuti mafambiro anoita andingati rwaivi oro ruzho wakati nyoka tomafambiro ezingazvichita anenge afamba iko kuzasi ndozwa kuti ndakatogara daisizvi magara ndakatenda panangu ndozoti pane zvinotoitika panjira uye bhodhi yangu inokwanisa kupisa kutosha kuti chiri munhu here kana chicha kutiti. Saka iwe kuchikaranga kwawaenda ungatsi kubata kuti chirwere kuchikaranga anotobairwa nyoka takafamba pakawanda vachitosvikona zvakakona saka nhasi nobva ndato asi vanzi kubata kuti rinyoka ya vari kubata kuti rinyoka votombotraya kubatsira kubatsira asi ndisi kuona chinhu vabereki tosvika pakundodza kuti iwewe jira wega nyaya iyi ndiokaitsvaka saka kutosvika panamba wakaenda kuna vabereki uchibva kuti ya vabereki vakatokonawo nyaya yakata sei wakavasvika uchivaudza kuti ndakavaudza kuti inini zvandaa kuzwa ini zvichasika takafamba navo kuti vanhu vaiti runyoka. Saka vabereki vakabva vatoti iwe chizionera nyaya yako wega ndobva ndadzokera South Africa mandoshanda 3 months basa rakambotonetsa kuti ndaitosha kuti apa panja kurarama mari kuti ndakutorera mimona iyi zvadaro sei zvinobva ndandoshanda 3 months ndobva ndadzoka futi kuno ndaitoda kunanga kuno kuHarare asi ndaitaura nechii ndaitaura nasekuru pamafoni ndati
atikwanisa kushanda neseshondo ati no at least ndine kuzaka ndogara 2 weeks then ndizouya kana ndawana information yakakwana. Mukadzi wakana nevakadzi vaviri nechete andi panera wakazombodzokera kuti unoti shamwari uritwa ndakadzokera ndakadzokera wandakatanga na uyu mukadzi mukadzi womunhu murume abvuma wakasvika wakazoti chii ndakatumira vanhu wakatumira kunani ndakatumira amwe mafriend kuna kune mukadzi vano kune murume kwavanomutendi chii ndakatumawo mafriends anga andiawerana navo ndakati ndikumbira vambonitaura nemuchinda yekuti anakaraisa zveshow saka ndikumbirawo kuti ndikubhadhare kana ndakanyanya kureso ndikubhadhare unisungunuri pamurume abvuma paakabvuma kudaro haana kupedza 3 days anga atondodza kuti hai bheta ushu handizivi nyaya saka semunhu ndaingoramba ndichingova nepfungwa dzekuti ndishande nditese ndichitsvaka mari ndipasekutasvi ndaingotofunga izvozvo ndakambouya pana pagora ndanapromisana namudhara kuti chakutumira mari ndasvika panapa ndachana kubudisa $50 ndiadava ndakabata vana mudhara vandiudza kuti hatina mari nokuda kuti mari dzedu dzawanda dzakudii atikati pasina change mandadzokera South Africa ndokwandiri kubva izvezvi mwedzi wakapera. Uyu mukadzi makazombotaura naye? Handina kumbozomuona. Kumuona? Handina kuzomuona. PaFacebook? PaFacebook handina kana kutosangana naye kana uyezve nhamba uyezve lokuti akaunti yake haichasi kubatika. How blow? Chero kuti zita rachona akakuti ndichariziva karava ichizvo ndichariyewo kwazvo ndaimbotozama kutsvaga kune mamwe mafriends asi ndikuramba ndisina kuibudisa. Aishandisa panguva iyo? Yakashandisa panguva iyo chena kudaro sichatizvika akaunti yake yaishandisa. Ko uyu mumwe wawangosangana naye makazombonana? Handina kuzoonana naye no. Asi kuti inini chandinomboita sokunyunyu mukadzi wokupedzisira wandakasangana naye ane kamukadzi ati kana akaona kuti unogona ati unoda kuti haana kana kuda kuti ndipfeke kondomu uyezve unoda kutaura kuti akundisungisa nyaya ndakandikunatsa kutauta zvangu kuti unogona kuti kuti mari yakataura papa haisi mari yawa wati ndaona kamekani kati kainawo kaikawo kasuspecta kana kuti kawakufungidza nawo kuti mukadziwa anogona ngasina kunyatsochena unhu hwake hwaakandishandisira wandikuona kuti anogona aiva neruka kuda kuti ndakamukumbira namba foni yake haana kuda kunoti ndikamukumbira futizve namba yeimba yake haana kuda kuti saka ipapo inini handichazivi chena kupinda ndoda kuti vanhu ava vakangorerekera seti rimwe chete uye zvokupedzisira uyoyo ndonyanya kususpekta kuti zvogona kudaro ndoda kuti haana kuda kundibvumira nekondomu kumba akaita zvondimani but iwe wakambonzi here mina ndipfeka ndakambototraya kuita sezvo ndoda kuti mudheni matati vareka dacho mudanarume asi akaramba akaramba but iwe chakauita kuti uite chivindi chakadaro wangosangana nemunhu atinda pamubhedha chivindi chakaita nditi ipapo ndichakusungisa ndo chivindi choga chandapinda mumbaka bhati ukaramba ndinotokusungisa ndo chivindi choga chandakangoshandisa ipapo ndichitaura kuti zvepapo pamunhuyoka munhuyo ndiaona kuti wachoneruka wagozi atimuona pakupinza lokuzen anditi lokuzen yasingatopindi yasingatopindi saka wakazoramba uchingomanikidzira angomanikidzao zvongodaidai but haazvongotoa
kupedza ndovati ndakwe ya ndobva ndiraula no number at least namba ku area wacho kunogara ko wanozobvira usangana handina ganda muri usangana saka uri kurarama sei kenye zvina kusarona option 1 yepo pano ndoyogaenda sarona zvokuti ndaimbotoona hangu basa pandashanda vanhu vasingazivi upenyu hwangu hwamira sei vanhu vatoya kumberi kwangu vachitoyozama kuda kuita isingaiti asi nepfungwa dzangu dzandava kurarama nadzo ka upenyu hwangu zvachawo ndandangotarisa kuti hapaisina upenyu saka ine pfungwa dzangu dzandandava nadzo ka ndandangoti chero munhu akada kuuya mberi kwangu at least ndinde naye pasi because handichisina imwe option pfungwa dzangu chachadzoka ndichasevenza popo nekurwadziwa ndoda kuti dambudziko ndava naro apa 2 years nomwedzi dziri panapa uchirwadziwa yanitorwadziwa saka kuti vanhu vanouya kumberi kwako vachiita sei zvipo zvokuti unotombona kuti imhepo dziri kusumuka munhu unogona kuda kudzingisa pasi nezvimwe zvisina nebasa saka ini neupenyu hwandakatarira nawo ka kana ndaingizama kufaitira kuti chii ndiwane mari diki yeyo ndokwanisa kubatsirwa because vashoma vanobatsira vanhu vasina chii usina ngobvisa mari dzandakabudisa ka dzakawanda kunyange mombe chadziyadzoka yaine mombe 5 asi zvavane manje nichitengesa handisina kana ini ende hapana ari kuzviona ende hapana kana ari kuzviona saka ipapapo ndanga ndangova mune one option yekuti hachero zvaita alright decent rega tizvidzidze kumatare tiunzwe kuti zvinopera zvakaita sei mazuva mashoma ari kuteera tinovimba kana watanga kubatsirwa pakaita change nikochitipa update kuti zvamira so handizva pakanaka gara kutsamira madziro wakadi hapo mzuko nopara makadiwa kwakadi kumere kumere kurinani ndimi munavo wakaure tisi tuna wakuparirai chakuparirai kachifambishi chatiparira iwe nhau yako yekubuda pagirazi ndeyekunyanga mukadzi womunhu ka pagirazi rangu pari kubuda nhau yako yekunyanga mukadzi womunhu iwe handizvo wakatomuratidza kuti mukadzi womunhu ndakaita nokuziva ukaita uchitoziva ndaiziva ukasangana naye kangani ukanyanga naye kangani kamwe chete wakaita bonde kangani nemukadzi womunhu aita kawani asi waitoziva kuti mukadzi womunhu ndaiziva murume wacho angaenda kubasa anonzani murume wacho unonzi same kwomukadzi wacho mukadzi wacho unonzi tapsen tapsen akaziziva here murume wako tokanyanga mukadzi wacho ukazviziva akaziva kuburikidzira nei kubata machats pafacebook machats pafacebook waishaire mukadzi wako pafacebook okay kubva wanyengana naye mukadzi uyu ndikatarisa wanyana rorokawo chii chikuitika mabhoro anga ari kufamba kutalaika kusekenyedza uye masipim anongobuda time yese mazivangoda pese pese plus muviri kupisa saka ifa saurati kusunungura vanyangaga naitokumbira kusunungura tokusudzura tani tokusunungura sei iyo mafungiro akufunga tokusunungura sei handiziwo nzira yamungashandisa ena anotora murume wakanyengera mukadzi wenaye iyo ngatondondiuraya ubo wanyenga wasingache kufa ndandisingati chipangwa izvo
ndio ku South Africa yeah Wasingache kwenye ya ndanga singati ndoda kuti munhu wakungetela kufambi even my friends angu ai munyenga munhu wewe friends akaito nyenga yeah yo kadinda sa friends akako bara wewe ama friends anga arwa ini chiti ndinda akazobatwa nemurume wacho saka iwe ukazorwara nekuti murume wacho akabata iwewe ndobva akugadzira ndongofunga usokudaro ena nomtora wena kuno unopuwa mushonga panza nomubvumira unotora naye wena wakatotiza ndichambotomuwana munhu kwa mukadzi wacho andichambotomuwana vakatotiza vese vakaziva pakukwadza ndopakatiza yeah kuno Zimbabwe uriko ndobva kusaka saka mabhora aparita sei bhora angu anofamba like ndiri kufambiwa nechimwe chiumbiro kuyamiwa ozoita sei and then ndapedza kudaro ndozwa muviri wese kupisa saipa masipema kutobuda masipemi akudi nguva dzese chanobuda kangani pazuva akakunamitika ukamwe chete wakarara here kana kuti wakazvisvina ndakasvinura unotanga kunzwa kuita sei kusvika musipema zuva ndotanga kunzwa kupisa muviri wese ungachinyerenyere yeah uye kana ndichotara netoona achitofamba ndatoende panza unopuwa mushonga ushane kuwhatsapp umwe 1 day uzopuwa umwe jampo 14 days uzowa uzivu toona kuti chii chatingaite kuti zvinhu zvakosimuka unopiwa mushonga ushane kurutsa ugopiwa umwe wekudya muporiji for 14 days after that udzoka kucheck up tozoona kuti zvinenge zvakapapi uye zvimwe zvakuda kuitira futi ndezvipi kuti dambudziko roro ripere naika zvakanaka avaroingayo mabhedha